Parkerson. Ini ndo bosvika pane vachimwa gasi ravangozvitaura eKranko. Ndogara njimbopfuura neipapo pane vachimwa eKranko. Infact ndaisvika pamaimwa muchimwa. Andowaindoona kakawanda muchimwa ine. Why is it ndimboona vanhu vanenge vari smart kana kuti chii? Kudhakwa here kana uri smart rinoramba kudhaka here kana kuti kana wakadhakwa hauone kuti wakasviba here kana kuti chii chinoitika? Tsvina ziendo zauti yekumwa vanhu kaka tingati iendo zauti yekumwa kanhu kaka kana kuti tingati product hameno zvezvinoita maResults zvinoraimirana zvinatsoraimirana Tsvina Nekusadya ubva wadzimara wataka munhu kuti haana power washaya power weakling ubva wati kudhakirwa pa1 position muarea maunozikana ikozi futi kupa kana freedom of speech yekuti ningo chingozikana kunzi kana ukataura nhingi rafu munhu anenge achingoti unokauraya ka ukaziya ka munhu kenhingi rikinaka varinoona kutaura munhu rafu mwekuti unenge uchitotaura chokwadi nemunhu arifita anorwa akafa saka kana munhu watomudzirira cho unenge wakuona kunge kaadvantage ikakuma advantages amwe zvimwe zviya zvokuti unonzwa munhu achitoti hanzi saka iwe uda ndigeze ndiroitakini uda ndiende kupi ndigezere kuyozomu tozopidigudza futi statement yake kuti saka alright angada kugarira asingagezi munhu nekuti haana kwarida kuenda but tikadadzikadzika kuti tikabvisa aukaoneka kako just 2 days munhu anenge atoenda kutepe ega akutoona kuti but ndine Tsvina saka neproblem wane kuti akawanzonwirwa mumastreets medu akanwirwa ekufront ukadotarisisa kabackdoor deal saka since kari kabackdoor deal munhu wese vakawanda vanhu just like unokatarisisa bhebhi rakanyanga unodzimara naka ndisi uchitoa chidhakwa saka muchini wamuri pamuri paya muri kubackyard ikoko same varomwa same doro same brain same caliber ndotanga ngoona unge bhutsi yangu yakabvaruka zviri nane pane yako kuti wangu kuti uri bo ndongoona unge shinda iri apa pari wese kupfuura chi kuti ndokunotanga ndikangozigetsa ndangodai so ndatosmart maybe dzatokuma4 kwakutodoka kwakutotonhora bara kudheni unopfeka chii bhachi rikunobvaridzira chi dost after papo rine Tsvina aiwa kastatement kacho karipo kekuprotect I've been there but I have been in this deal kastatement kwake kanenge kachipromoteswa bhachi rine Tsvina kanenge kachinzi hanzi mitombo rinane ndinaro rine Tsvina iwo hauna hanzi rine Tsvina bhachi rine Tsvina saka apa zvinoizva kutotaura kuti bhachi rine Tsvina hembe dzetsvina magumbeze futi ava netsvina nemunhu wacho magumbeze nemunhu wacho saka kazhinji ukadota saka vese vakamwa doro vatime kutaura including inini asisina vemazera angu hapana achine mukadzi mndeni hapana achine chinoitika nemukadzi unopera power of course chiri pa of course kana kuti unopera love haupere power rekunama mukadzi angati sisi wechidiki tinangoti 25 years to say 35 achipfuurire 36 37 ndo vamwe vacho most victim zvedoro redu through kuchipa kwaro nekungowanika social seri uto vanodzinonakidza kuona nemunhu wakamboona naye kuchikoro kwadzidza primary. How do you feel patanga kuroa naye dhogo muri kana kuti kudiaspora meso munosimbisana vene kamga timu yekuitonge makazitanga kudhara meso tonge makazvarwa minazo saka ndo zvinowanzoitika chiti saka iwo uri kuti pakuregererana pemukadzi wako iwo ya panyaya zvimoko
zvinosaunda boys zangu kadora kazhinji kanonyanya kushaya mari kusapoti kana kusaenda kubasa kuti ugare uri padheni usina uri kutamba handiti unobuda ndobhoro unosangana nemaelda chi wojoina nditi wabuda kuseni kuma6 ka mafirst days ndogona kubuda ausire chimoko chi kwatombotaura zvinhu zvandaita ndogona kumuka tinenge mari yechingwa kuma6 kwacho handitombomuudza usiku wacho wandarara ndinayo ndine mari kana kuseni kwacho handibude ndimbomuudza kuti ndine mari kana kuti chii ndozodzoka mapasti 99 ndomupa mari yechingwa oni kupaidza kunge mudheni kunge kune chimoko kunge zvinhu zviri kunge ndabuda unotsvaga chi mari of course ndakadhakwa zvangu iye achibva aitokauproud chi kune dzimwe shamwari dzake bcause muno mugeto medu zvine zvakutomushoresa kubvira kona tukona pakuti kana akaudzwa neshamwari yake anogona kuti hashamwari kundivanzira but still kotuvana kani tinopfuura kuchikoro totakana nemaKranko bcause togara musemuraizvi zvozongodzimana zvangu kuti kana papati kana pakazara vanhu vangonzi eKranko ava vanotipedzera dora harinzwe unyimwa dori rakanaka saka mukadzi anenge achizvifila futi izvozvo kuti saka shasha ndaya ndakatositanira last number yemunyika iyi pabhavhu imona shasha yacho achitombokendenga rakakuisira mvura mubhavhu aurigeza ukaisira mvura mubhavhu unobva buda vati kamogo poronobuda unotsvaga machisi kuzasi payapaya wasangana netimu chakachaya naelda timu ikuchapura voti handasiya vhati yangu handiti uda kuedza kuti ndida nogeza ubva wati onzwa elda akutotaura zvoti dzimika muno vakadzi munozvigona ini ndoita semusoja ndopinda inotonhora kuti handasiya vhati ichi yakuda kutotonhora anzi iwe handidi une mukadzi asi kuti anoboiriswa izondere anodzisa imwe mvura chimoko lavhe chimoko tochitoenda mbichana usiku kusvika handi chimoko kana chembawa ndonyengerera unozvita kutosofta chaiko chaiko manje usiku unenge wangoshandisa chibaba bhozi ndovanga panyembanozonzi age manje yaelda neshamwari dzavo neyako zvine zvichirwa manje nelife yako yemudhini unenge uchispoita zvawaudzwa naelda kana kuti zvanga uchingoona elda nge zvakapenga zvaaitira chimoko chake achingotaurawo general nyaya kuti azosvika kumba bva ndaona mukadzi ari kuona ake nigerian movie film yeuroyi apa iwo porutaura tumawedzi toto mukadzi wako ajerod wechidiki pamwe anga achitonaona kubva kukisana ari kutoexpecta ndozvemuchaita iwo utosvika kumutaura kuti ndezveuroyi ari gari pamwe rutoseka ka wakutomuti sadzi rangu riri zvisisina love zvanga achiona mutv zvaamboona zvichiitika panext door paatobva abva panext door ka aonati mukadzi nemurume panext door love ndikanonomiriro wangu murume chi tiite love shasha iri yakarohwa nehemalayo itori opposite zvese prime time yekuona tv yapfuura shasha yakubatidza yakuplaya chi tafadzwa nyarara kuma10 aranongwa nyama chete waiziya chiona manje chimoko pamwe chinogombosimbisa kuti pamwe ndo zvinoitika mumadheni ndakamerizwa pamwe chimurume chidhakwa soso bedwest shasha pairi kudzorwa nevamwe kunzi volume shasha yakuti pamwezi neadresi mangwana monazi shasha iri kunyara yatiza 6 o'clock yaenda kunani elda elda aisimbokwanisa kutaura kuti chauta zvisiri wrong elda yaari tokamfort usajairiro ndo zvaitoita nhingo wangu padheni turi ndataura elda izvo ndakutobudisa ka 5 rand iyo vakubudisa yavo pondo pamwe vakutokutaura umonya ya but havasi kusovha nyaya yako vari toidhonora wese chimoko ndo chatosara chiri pamahwani zvakutonge tambopurana kuti nhasi tisakuita noise bcause zvandienda kuzoshaudha ndiri mupaseji zvacho manje zvasiyana chi kushaya kwangu kwemari kuyakuya nekutadza kuzvimiririra ndega ndakusanganisira nevamwe moms amusi boy mimi moms kuti munofevhera mukadzi munofevhera chichichichichichi zoti mwese padheni ka anzi mari atakagenesi nechimoko bcause kana vakasira genesika vanhu vanenge vachiexpecta kuona ini nechimoko chitotosana chimoko chita kuti unonisa nechi nefamily yako saka from there chimoko chinoita chichipera love ndoda chikazongoita vabereki vari mudhuze chikanonowataurira
from bed to ways mpiri yacho ikakalakswa mboya kwatezvara yanga yatoko kudhaya waona apa vamwe kwatezvara vakatonzwa vamwe vakatofa nako sedzo twakatofa vanhu kuti nembiri handendi nayo kwavo obva vasangana neshamwari yavo mubhava onzi ndandine mukwashanyi last week paanoti munhu andi anofila kuti ndandada kutsembura mukwasha munzisirizvo akazotengera doro but tezvara mwoyo mavo vatozvinzwa kuti chii pane zvaangada kutaura iyo last week yacho ri kubva yaenderana kuti mwana wakamba yaitaura kuti ndakamamiswa aka yakadhakwa bva vangoti doti ndipapo chidhakwa chiyacha saka izvi sezvizo zvambofa wakazviona kana uchiramba uchinwa chete anodzimara pakuenda ende unozotongoyoka chikorobho mvura yarasika ndakambonzwa mwaka ndiyo mino kusakazvibvunza question kuti waifanira kurifoma wakanonoka kurifoma but still hapana kunonoka because hapana ina ndoona unge